fanike kuswera mangwana. Manzi andoimba yorira kachana. Vamwe voti ndezveminana asi ndi Mwari. Ndiri kumberi mberi fanike kuswera mangwana. Manzi andoimba yorira kachana. Vamwe voti ndezveminana asi ndi Mwari. Tinenge David against my Philistines. I am the stone that the builders rejected. Even if I explain, you won't understand. Ndakapinda but it's difficult to penetrate. I wanna turn the tables in my life. Ndakuda okumbobihuta my own house. Ndichienda okubasa ndine city built. I believe in myself. Ndiri kumberi mberi fanike kuswera mangwana. Manzi andoimba yorira kachana. Vamwe voti ndezveminana asi ndi Mwari. Ndiri kumberi mberi fanike kuswera mangwana. Manzi andoimba yorira kachana. Vamwe voti ndezveminana asi ndi Mwari. Ndakarirwa na mbuya vangu vaindida kwazvo vaive nehanya. Takafamba nzendo dzakareba kwazvo tichitengesa mufarinya. Vamwe vakandiramba muupenyu pandainge ndakasara. Ike zvino yava nguva yekuti vazvizive kuti ndiri tara. Ndiri kumberi mberi fanike kuswera mangwana. Manzi andoimba